Tinokudokezai mabuja tauya tonhaudza nyasi zuva rechimakumi mairi neshanu mwedzi uno waYechikumi. Nyasi ndiro zuva makore makumi mashanu nematanhatu apfuura rakabaliwa Leonard Karikoga Zhakata baba chamu. Wakura tikuti makorokoto kukura ipapa pokare tikaringa zviri munhau nyasi wano makumi manomwe noasere 78 wokwavo ndeo wakasungiwa kumba kwaJameson Tiba. Nyasi wangu ari kudaro dzimhosva wakanzi mapepa enyaya aribe kuunziwa nonguwa wachuchisiwa ribe kuita zvinhu zvawaifanira kuita nonguwa kuno chibenhuka izuva ari kudoka kumangwanako musi wochina ndipo wari kubenhuka kuti wambwe kuti wanopuwa bhero chere kana kuti paribe bhero rinopuwa. Ticharamba takazviringa ipapo tatofara kuti nyasi wanhu wangu wakaita kuzara pamatarepo waita kuita kunakidza chaiko. Tabva tafunga nguva iya yaivhani mawarire paagoita wanhu vakamuunganira wachimutsigira chaizvo zvinhu panguva yaaitongiwa iya mugore 2016. Tikuramba tichitenda izvi tikuti zvirambe zvakadando. Apawo Stalos Siziba agotoreketa chinhu chibodza akati wakuru wehurumende gorekai kuti tokonya kwai mukaramba muchititokonya rimwe zuva gava rinodambura musungo rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Ticharamba takaringa tichizokunyepai zvinenge zviri kuitika. Kambani BlackRock iya yakapuwa basa rokutenga mbudzi ichipa vanhu kumaruwa. Kwai ipapa yagoreketa ichiti isusu tiribe kupuwa makutukutu omari akareketika ari kureketeka mumapepa nhauya. Kwai isusu takapuwa basi mamirioni 4 omari yekuAmerica yekuti titenge mbudzi. Imi aya unobva waona kutoti vari kutoita havo vanhu kuita mafuza chaiwo. Wagoreketa kuti kwai Mike Chimombe mumwe wevanhu baanosenza kukambaniyo pokare kuti kwai aribe kana zvikamu mukambanimo pokare kuti ndiye baagere hunde pakambaniyo. Kwai isusu takatopuwa basa iri nokuti tatakona kunyora matsamba anoda kuti tinyore tiite zvinhu kwazvo. Imi kaimi vanhu vanoita muyembe chaiwa. Rekai tirambe hedu takaringa kuirimaku kuchapera. Gift Stalos Siziba nozuro manhoko agoburika padandemutande roTwitter ari kureketa pachena achitanika pachena kuti Welshman Ncube anga aribe chinhu chibodzi chaagoita achida kuti vanhu vaite zvisvino. Vanhu vana Welshman wawa unobva waita kuona kuti kuita kwacho kunoita kuhwadza ukazvifunga kutoti vanhu vangu vari kuita kunetseka kuti chii chamboitika mbani agopa chabangu masipa zvese zviri kundohwadza. Asi unobva watoona ukazombwawo saiti racheri Stalos uyu unobva waona kuti apa pakaita chanja chopfene chikasenzesa iye Welshman Ncube nokuda kwache masimba heno. Ticharamba takaringa kuti kumberiku kunenge kwakamira sei. Zvawaa kusenza noZanu PF wachireketa noZanu PF naChabangu rekai tione kuti vanosvika papi uye vachakohwei. Dare remakurukota munangarwa nyasi raborika richireketa iro kutoti wanhu wakazvimira wegani kubva mwedzi wakubvumbi kwai wagotenga chibahwe chinosvika matani zviuru 168,000 tons pachirungu. Pokare iwo wakuru wehurumende wakagotenga chibahwe chinoita zviuru matani 300,000 tons pachirungu. Asi kwai wandopa vanhu basi chiri kusvika matani 53 ozviuru 53,000 tons pachirungu. Rekai tigoona kuti wachasvika papi pokare kuti zvinenge zvichiitika nguva yakarepa sei tinenge tichikunyepai. Mapurisa agoreketa kuti Bright Matonga asungiwa nyaya yokutora zvinhu zvaifanira kupuwa vanhu kuti waite zvokurimisa maimplements pachirungu zvinosvika mari inoita zviuru 424 yekuAmerica. Paipapa atorimo muchitokisi chokuchegutu paserurwe. Ipapa
kana wari kumubatira kai ko iwo wese mashefu ese akazobudisiwa mazita yawo namagaisa mazuva aya kuti wakanga wapuwa makutukutu mari kubvira kuvakuru vemacheche kusvikira kupi kwese wakapuwa makutukutu mari yawaribe kana kubenhudza koka ndizvo zvibodzi zvizvi. Unobva waona kuti pane mumwe waatsikana naye konzi tikaitione kuti mbani atsikiwa mapuno yache ipapo tichagokunyepai kana paine chinenge chaburika. Zvibodzizvo zviri kuitika kuna Matonga ndo zvada kuitika pokare nomumwe mutoo kuna iye mugwicho waMashwede anonzi Tendai Mashamhanda. Hede kwai Mashamhandayu adzingiwa paumba yache yaari kuti akatenga iri kunzvimbo Highlands, iriyo mari inoita miriyoni nochidimbu $1.5 million pachirungu. Unobva watoziva kutoti pane zvaakuitika ipapa, pane waanenge aita kutsikirana naye mapuno. Kuno ukatsika mapuno wamwe kaa wanozvidaba izvozvo. Tikaitione kuti vane masimba ambani nokuti zvichaendepi. Tiri kutenda mapurisa okwedu akwanisa kusunga vanhu vatatu vanoti Mehluli Nkomo ane makore 35, Brandon Dube ane makore 27 naWellington Ndlovu ane makore 34 wasungiwa pazambuko Robert Bridge. Wari kuda kuzama kupinza pfuti dzinoita 10 nomabhotoro obhurongo anoita 100. Papfuti papa pakaita kunyangariwa ipapa kwaiwangoadzika pasi pomutumbi womunhu. Unobva waona kuti idi mufi yaramba kuseenzesiwa idi tikuramba tichitenda yawe kuti zvafumuka zvabatiwa. Kwai mumwe anonzi Amos Kagona kuzvipfura hache aenda kumba kwomunhu ari kumunenedzera mhosva yekuita mutsepwede anonzi Felix Munyaradzi. Kuita kuzvipfura idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichapera sei, asi hino kuti achazorora murugare chere kana kuti kwaakundoti rekai zvipfuchiwe zvakadando, ticharamba hedu takaringa. Mwedzi iri kuteera iyi maona kuenda iri kuita magetsi kahwendo huno kuti atoita kusimudzira chaiko kusvinu ndo zvaakatoitika. Hwendo huno mvura ishoma mudhamu rokaribha. Tiri kugaya pamagetsi zvirira kunyangadza chaiko zvokutoti ipapa wanhu kurambai mutoita bau rokuita zvese zvamunokuona kuti magetsi agare nokuti peno muchayaona maawa mairi chaiwo pazuva. Nokuti palibe chizvino ikandokwana kuchaja foni nanahasa todoka kaa tichireketa nokutetekera nhau dzedudzi. Hino mabuya angu kuti zvichapera muchechere kaitirambe takandoringa. Wana mambo wari dunhu roMatabeleland wagonziwo waakunadzirira pokare kuti watande kureketa nevanhu kunzvimbo dzavo kuita katombo kanyai maererano nenhau yogukura hundi. Nyaya inorwadza iyi. Rekai tirambe takaringa kuti wachazvikona chere kana kuti kutungana kombodzi. Ticharamba takaringa. Kwai bhazi roinda Afrika ipapa ravhiringika rikaagodhoma nomwoto chaiwo. Zvinorwadza. Rekai tirambe takazoringa ipapa kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tiri kunyepai paribe akuwadziwa tiri kufara nazvo. OPSL wari kuratidza pachena kutoti kuzifa kuku kunenge kuri kuda kuribe chibodzi chiri kuzikana izvezvi. Kwai ipapa iwo wePSL wakabvumirana noZifa kuti mitambo yekosafa iyi chikwata chibodzi chichabvumirwa kuburitsa vanhu vairi. Kuno matimu 3 iwo hayayoZifa kumanika Diamonds waburitsa wakawanditsa. Hino kuti zvichapera mushechere rekai tigoramba takaringa, asi zviri kuratidza pachena kutoti manyongori. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese. Ipapa kukinya ndiko tiri kutandira. Wari kuratidzira waye watoita kuzopinda kudare paramende kutori nemwoto wapfuta rimwe saiti ipapa, asi kwapfuriwa washanu wakapfa nopfuti. Ruto uyu purezidendi wokukinya abva atoti manyanya ndaakutoisa masoja. Wendo huno wanobva waratidza pachena wakuru wemuAfrica kuti aiwaba wanoita pazvokuratidza kuti wanhu wasvinu wanondoita zvibodzi. Rekai tigoona ipapa kuti zvichapera sei.
ticharamba hedu takandolinga. Ipapa kwai kupinda kwaita vanhu padare reparamendepo, vanhu mudare reparamende wabva watoenda pasi paro kwai ndo pawakahwanda izvezvi. Taida kufara tichiona vanhu wapinda nokumakicheni nokupi wakutombotanga kuja tikati ndo zvisvinu, asi kwai mutemo uyo wavari kuratidzira kuti wari kudaba iwoyo kwai mutemo wakatopasiwa nodare reparamende. Kuno hino kuti ichatongeka chere zvakaita kudari, kuri kunzi pokare kuno vanhu 12 wapambiwa usiku, abduction pachirungu, wari kuzikana ba kuti waripi kureketa kuno. Rekai tirambe takazviringa izvi svinuba izvi, asi ticharamba tichinamata kuti zviite zvakanaka. Pokare vanhu vokukinya vari kurwadziwa nomari iri kuendesiwa izvezvi kunyikayo Haiti kubudikidza nomapurisa okinya ari kuenda kunyika ikweyo kuoita zvokuchengetedza runyararo, kwai kwanyanya kuita vanhu vari kuita zvomutsepwede yakanyanyisa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinopera sei. Nyasi ANC yaburitsawo tsamba yayo yagotumira kuDA ichireketayo kutoti ida kuvapa basi wamakurukota watanhatu pokare wanovateedzera 1 kuti wapinde muhurumende. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Rekai tione kuti wanosvika kupi. Ipapa vari kuita kunge vanhu vakutamba bhobho kutamba tsoro chaiyo, kutoti komba pakaita kunyangara. Hino kuti anobwaira mubani, ticharamba takazviringa izvozvo tichizokunyepai. Uku WikiLeaks yakatangiwa naJulian Assange atakanhwa izvezvi kwira ndege akaburika muBritain, kwayaenda kwache kuAustralia ko, asi anogona kunge ari kuda kupuwa mhosva noAmerica. Rekai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi kana kuti zvichaenda nokupi. Tinenge takaringa tichizokunyepai. Takadaro mabuja ine ndagumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onhau.